Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye makagona kunge muchifamba nesu pazvidzidzo zvatanga tichikutumirai zverhapsody tinogara tichisimbisa nyaya yokuti mugare muchi uh, tutira shoko ramwari mukati meupenyu hwenyu mukati memwoyo yenyu eh, ndiko kuti mugone kumirisana nezvinhu zvingakurwisai muupenyu shoko ramwari ndo ratakapiwa kuti tishandise pahondo pakukurira satani pakurwisana nezvingava zvinonetsa muupenyu zita rangu ndinoitwa brighton chitamba mufudzi wenyu pamhepo ndoda kutenda mufudzi chris zvikuru nokutipa mukana iwoyo kuti tigone kunge tichisangana saizvozvi tichinamata pamwe chete haleluya e, ndoda kuti tipinde pachidzidzo chedu chatinotora mubhuku rerhapsody zvekare kwanzi takazvarwa takarurama tiri vatsvene haleluya takazvarwa takarurama tiri vatsvene vaefeso yechina ndima 24 kwanzi mupfeke munhu mutsva akasikwa akafanana namwari akarurama aine utsvene hwechokwadi Mufudzi Chris wotsanangura kwai vatsvene vakawanda havanzwisisi kururama, havanzwisisi utsvene. Kusanzwisisa uku kwava nenguva yakareba kuripo. Vatsvene ava vanofunga kuti hapana munhu mutsvene. Vanofungawo kuti hapana munhu anogona kurarama ari mutsvene. Asi izvi hazvisi izvo Zvatinoziviswa neBhaibheri. Bhaibheri rinotitaridza kuti tiri vatsvene. Isu takazvarwa kechipiri. Apa ndipo patakauya tava vanhu vakarurama. Ndipo patakauya tava vatsvene. Tava vanhu vanoera. Izvi ndizvo zvataverenga mundima yatavhura nayo. Iwe uri mutsvene. Unoera uye wakarurama. Haleluya! Saka kana wakagamuchira Jesu wakaponeswa, uri muKristu, uri muMwari, zvinoreva kuti uri mutsvene, unoera uye wakarurama. Uye tatotaridzwa nechekare kuti zvinobva pakudini. Kuda regai tiverenge zvakare kwai mabasa emunhu haasi iwo anomuita mutsvene. Utsvene huri muropa, huri mumweya wemunhu. Vanoera ndivo vatsvene. Izvi ndizvo zvatinoona muBhaibheri. Tinozviona musungano itsva. Tinozvionawo tinozviona musungano yekare. Tinozvionawo musungano itsva. Munhu anoera ndiye oga anogona kurarama muutsvene. Utsvene hahudzidzirwi. Deno hwaidzidzirwa hapana aizofanira kuponeswa naJesu. Haleluya. Nokuti vanhu vano nemhaka yekusanzwisisa nyaya yeutsvene, nemhaka yekusanzwisisa nyaya yokururama, vanofunga kuti unofanira kuita zvinhu zvakarurama kuti ugonzi wakarurama. Aiwa, kwai utsvene huri muropa. Hunouya sei? Isu tinotaura pamusoro pokuzvarwa kechipiri. Bhaibheri rinotitaridza pachena kuti munhu anotanga azvarwa namai nababa vepanyika pano. Achizvarwa saizvozvo ndokuuya kwaanoita panyika pano. Asi mushure maizvozvo Jesu vanozotaura vachiti kwanzi munhu anofanira kuzvarwa kechipiri. Vakaudza Nikodhimasi vakati kunze kwokunge munhu azvarwa kechipiri haagoni kuona ushe hwaMwari. Vakatoenderera vakatosimbisa vakati usaseka kana ndichikuti unofanira kuzvarwa kechipiri. Bhaibheri rinotiratidza kuti patinozvarwa kechipiri ipapo, munhu paanozvarwa kechipiri anenge akuzvarwa naMwari. Saka anouya ava weropa raMwari, anouya ava werudzi rwaMwari nokuti wazvarwa naMwari. Haleluya! Zvino Mwari vatsvene, Mwari vanoera. Kuda vamwe vangasanzwisisa kana tichitaura tichiti unoera. Chinhu chinonzi chinoera, e, kana chinhu chinzi chinoera zvinoreva kuti chinhu chevamwari, hachisi chinhu chevanhu venyama, chinhu chevamwari. Saka Mwari vanoera nokuti havasi munhu wenyama, mumwari, ndowerudzi rwevamwari. Moziva kuda kuda kana ndika ndikashandisa e, mataurire atinowanzoita, munonzwa vanhu vachi vachiti sango iri rinoera kana kuti gomo iri rinoera, vanhu vachitaura pachivanhu. Pa kana vachitaura kudaro vanoreva kuti e, kana vachiti sango iri rinoera kana kuti gomo iri rinoera, vanoreva kuti nderevadzimu, ndosaka vachiti rinoera. Saka chinhu chinonzi chinoera kazhinji chinenge zvinenge zvireva kuti ndechevadzimu. Asi aya mafungiro evanhu vanga vasingazivi Jesu, vanga vasingazivi Mwari, vaingoziva vadzimu. Kana takutarira e, tichitarira muBhaibheri, chinhu chinonzi chinoera zvinoreva kuti e, ndechevamwari, hachisi chevanhu venyama, ndechevamwari. Saka kana tichiti munhu wava kuera, zvinoreva kuti wava werudzi rwevamwari, haachisiri werudzi rwevanhu venyama, wawerudzi rwevamwari. Mamwe mabhaibheri anotonyatsonyora, mamwe mabhaibheri anoto anoto paanotaura pamusoro pamweya mutsvene, haati mweya mutsvene, anototi mweya unoera. Kuti unoera, shoko rokutoti kuera rakatonyanya kunaka kudarika kuti mutsvene. Mutsvene zvinongoreva kuti hauna chaungapomerwa, hauna chitema pauri. Saka achiti kana tikangokuti uri mutsvene, tinongoreva kuti hauna chitema, hauna chaungapomerwa. Asi izvozvo zvega hazvi hazvina kukwana, hazvinyatsitsanangura munhu wakaponeswa. Munhu akaponeswa, munhu unoera, wava werudzi rwaMwari, wakuera, wakuverengerwa kudivi revamwari. Saka nemhaka yekuti wakazvarwa naMwari, wawe ropa raMwari, wawe rudzi rwaMwari, zvinoreva kuti wakuera saMwari. Haleluya! Saka waamutsvene saMwari nokuti Mwari mutsvene, uye waruramawo saMwari nokuti Mwari mutsvene. Ndosaka tati utsvene huri muropa. Saka hazvifaniri kunetsa, haufaniri kana, kana ukanzwa munhu achiti ndiri mutsvene, haa, kana kuti ndakarurama, usanetseka naizvozvo uchishaya kuti ah, uri kuzvitora sokuti unoita zvakanaka nguva dzose kana aa, handizvo zvaareva. Wava weropa raMwari, saka kururama noutsvene zvaamuropa rake. Kana wakaponeswa, wakazvarwa kechipiri, ndo zvawavawo iwe. Saka nzwisisa izvozvo. Asi zvinorevei izvozvo? Zvinoreva kuti nemhaka yekuti waamumwari, wava werudzi rwevanoera, waawerudzi rwevamwari, waamutsvene, kureva kuti waakugona kurarama upenyu hwevamwari, waakugona kurarama wakarurama. Nokuti kana uka e, chinhu chika ukazvarwa uri imbwa, ukazvarwa nembwa, kureva kuti wawe ropa rembwa, nyange ukasaukura, asi kuukura kwatova muropa rako. Kusazongoukura inyaya yekuti kuda wangosarudza kusaukura, asi kuukura kwava muropa rako. Izvozvi izvi wakazvarwa namai nababa vepanyika pano, wakazvarwa nevanhu. Zvinhu zvinowanikwa pavanhu zvava mauri. Ungasazviita, asi zvinotori mauri. Ndo zvimwe chete izvozvi, wakazvarwa naMwari. Mwari vatsvene, Mwari vanoera, Mwari vakarurama. Kureva kuti kururama kwava muropa rako, utsvene hwava muropa rako, wava, wava kugona kurarama semutsvene. Zvakugoneka izvozvo. Chasara yangova chasara. Kungoti iwe unofanira kutanga wanzwisisa kuti ndo zvawava, ndo rudzi rwako. Uyezve wakufanira kusarudza, kugona kusarudza wega kuti ndo zvandakurarama ndichiita. Hareruya. Nokuti zvamauri, wakugona kuzviita. Kwai ndizvo zvimwe chete nekururama. Munhu anofanira kutanga aitwa akarurama, ndiko kuti agone kurarama upenyu hwakarurama. Saka pawakazvarwa kechipiri wakauya warurama, saka wakugona kurarama upenyu hwakarurama. Hautangi wararama upenyu hwakarurama kuti ugozonzi wakarurama, nokuti kana usina kuzvarwa kechipiri, simba racho rokutorarama upenyu hwevamwari hauna. Wafanana nembwa iri kuda kuti irarame semunhu wenyama. Hazvigoni. Mbwa iyi inofanira kutanga yazvarwa ari munhu ndokuti agozorarama semunhu. Saka kuti titarisire kuti mbwa ichararama semunhu, taakutozviomesera, taakutozvipedzera nguva yedu. Izvozvo hazvisi kuzoitika. Mbwa inofanira kutanga yaita munhu ndokuti igorarama somunhu. Haleluya. Saka kwanzi zvino iwe wakatoitwa kururama kwaMwari, wakaitwa kudai pawakazvarwa kechipiri. Tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko cheshanu ndima yemakumi maviri neimwe inoti, Muponesi ava vakanga vasina chivi, vachitozviziva kuti vakanga vasina chivi, asi Mwari vakavaita chipiriso chechivi kuti isu tive kururama kwavo kuya kuri muna Muponesi. Saka kururama hakushandirwi, asi kune vanoshingaira chose vachitsvaka kuti vave vakarurama. Vanhu ava havanzwisisi shoko raMwari. Kururama hakushandirwi, wakatopiwa. Kana wakazvarwa kechipiri, kururama kwatova muropa rako. Chitanga kurarama semunhu akarurama. Kana tichidzidzisa vamwari, tichivadzidzisa, tichivaudza kuti usaba, farira vanhu, usavenga, usadai, usadai, tichivadzidzisa izvozvo, hatisi kuvapa mitemo. Kuna vamwe vanofunga kuti tiri kuvapa mitemo. Hatisi kuvapa mitemo. Tafanana nemunhu uya unoti, ndonga tose takasangana nazvo tichikura, kuti kuda uri mukomana kana kuti uri musikana, kange uri mukomana ukatanga kuita zvinhu sezvinonzi uri musikana, kana kuti uri musikana ukatanga kuita zvinhu sezvinonzi uri mukomana, unorangaridzwa, unonzi ah, vakomana havadaro, vakomana hachemi, musikana haadaro, anoita zvakati zvakati zvakati, usaita izvi, usachema, usaita mbwende, usaita zvakati, usahla, usadai, usadai. Haisi mitemo yatiri kuudza vana. Tiri kuda kuti anzwise kuti nemhaka yekuti mukomana haatarisirwi kuita zvaari kuita izvi, nemhaka yekuti musikana haatarisirwi kuita zvaari kuita izvi, tiri kumurangaridza rudzi rwake, tichimukurudzira kuti ararame zvinoenderana nerudzi rwake. Saka tichiti tichiudza munhu akaponeswa tichimuti usaba kana kuti usareva nhema, tiri kungomutaurira kuti mumwari haarevi nhema. Tiri kuda kungoti asakanganwa rudzi rwake, nokuti wava werudzi rwevanhu vaya vasingarevi nhema, vasingabi, vasingahli, vasingarwari. Haleluya. Saka ndo zvatinenge tichiita, iye ndo zvaunofanira kunzwisisawo izvozvo. Kwai kururama chipo, chipo chatinopiwa naMwari. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaRoma yeshanu ndima yegumi nenomwe. Mwari ndivo vanotishandura rudzi, vachitiita vanhu verudzi rwavo. Izvi ndizvo zvinotiita vanhu vakarurama, zvichiita kuti tigone kurarama nomazvo. Haleluya. Iwe unofanira kunzwisisa izvi. Zvisi zvokurarama upenyu hwevamwari kungakunetsa. Ndiko kusaka tichiti chiKristu haisi imwe yenzira dzekunamata nadzo. Kune nzira dzekunamata nadzo. Vanhu vanotevera nzira idzi vanoshingaira vachitsvaka kuti vave vatsvene, vachitsvaka kuti vave vakarurama, asi izvi hazvisi izvo zvatinoita isu. Takashanduka rudzi. Tava vanhu verudzi rwevamwari. Saka tarurama, tava vatsvene, tava kuera. Takazvarwa kechipiri. Apa ndipo patakauya tava vanhu vakarurama. Ndipo patakauya tava vanhu vanoera. Saka tava kugona kurarama sevatsvene. Tava kugona kurarama zvakarurama. Mwari ngavakudzwe. Hareruya. Saka ndo upenyu hwatava nahwo, ndo manzwisisiro aunofanira kuita upenyu hwevamwari. Kururama kwava muropa rako, utsvene hwava muropa rako, wava kuera, kureva kuti wava werudzi rwamwari, wava mumwari. Chasara ndechokuti unzwisise izvi. Saka tichikudzidzisai saizvi, tiri kutsvaka kuti uzvinzwisise kuti wava mumwari. Kana waziva kuti wava mumwari, wochirarama semumwari. Haleluya. Wochirarama semunhu akazvarwa kechipiri, wochirarama semunhu akarurama. Ukanzwa akafungwa kanenge achida kutuma kuti ube, ureve nhema, kana kuti uite zvimwe zvinhu zvisina zvisina kururama, wobva kuti aa, ini ndiri mumwari, handiiti izvi, handiiti izvi. Haleluya. Saka ndo upenyu hwaunofanira kurarama, ndo mararamiro aunofanira kuita upenyu hwako. Ngatinamatei. Ndoda kuti unamate mumashure mangu, chiteedzera mashoko aya. Iti, Baba vandinoda, ini ndakashanduka rudzi, saka kururama kwava mumweya mangu, kureva kuti ndava kugona kuita zvinhu zvakarurama. Ndava kugona kurarama upenyu hunokufadzai. Ndinorarama semunhu anoziva kuti akarurama. Ndinotonga Satani. Ndinotonga mweya yetsvina. Ndinotonga mweya yakaipa. Ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Ndinozvitonga nokuti ndava munhu akarurama. Ndinokutendai Baba. Ndava kurarama upenyu hwevamwari. Muzita raJesu. Amen. Areruya. Makorokoto. Toda kuti urarame uchinzwisisa izvozvi. Ngatingotora chimwe chinguva zvekare chokungonamata tichitenda Mwari. O magiria brando. Labo jiria marakoda. Brango de los trimagia. Malabraco de gosa. Mashaba dia gosia. Lebrosa dranka. Mokaria de lapria. Kondimazia grashta. Lakrebodia ganstrelistraka brojeda. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa kudzo kwamuri, ndopa rumbidzo kwamuri. Muri Mwari vatsvene, makakodzera mbiri yose, makakodzera kunamatwa, makakodzera kukudzwa nokupiwa mbiri yose. Ndoda kutendai nokuti makatishandura rudzi, makatiita vanhu verudzi rwevamwari, makatiita vanhu verudzi rwenyu, vanhu veropa renyu. Nokudaro tarurama semi, tava vatsvene semi, tava vanhu vanoyera, tagona kurarama upenyu hwakarurama, tagona kurarama savanhu vatsvene. Muzita raJesu ndinokutendai. Ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandiri kunamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake, pamusoro pemhuri yake, pamusoro pezvose zviri zvake. Ndotaura maropafadzo. Ndonyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo. Ndinomira saJesu iko zvino, ndichirayira kuti zvirwere izvozvo, marwadzo iwayo nematenda iwayo abve muviri mavo. Ndinorayira kuti vaporeswe. Ndinorayira kuti vasaramba vari ndonda zvekare, asi vagwinyiswe muviri yavo, vasimbiswe muviri yavo, vachirarama vachikushumirai vakasimba vakagwinya. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Hareruya. Amen. Hareruya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, ndoda kuti timbowana nguva yekuimbira Mwari, tichirumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri, tichada kuti tinamate zvekare newe mushure mokunge tarumbidza Mwari saizvozvo. Toda kuti tinamate pamwe chete newe, ugamuchire Jesu, uponeswe, uzvarwe kechipiri. Tisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mune masimba ose, munotonga zvose. Ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu. Maivepo, muripo, muchagara muripo. Ngarikudzwe zita renyu rinoera. Ishe munotonga, hukuru wenyu. munoshamisa. Ndimi moga Mwari nekusingaperi. Muri mutsvene munovimbika. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Mune masimba ose, munotonga zvose. Ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu. Maivepo, muripo, muchagara muripo. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Ishe munotonga, ukuru hwenyu hunoshamisa. Ndimi moga Mwari nekusingaperi. Muri mutsvene munovimbika. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Ndimi moga makachenjera, Baba vane nyasha. Munopa upenyu, ndimi simba nenhovo yedu. Shoko renyu itsime rorunako nerudo. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Ndimi shoko raMwari, mune masimba ose. Zvinhu zvose zvakasikwa nemi. Mamuri mune chiedza noupenyu. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, zvisikwa zvose zvinokudai. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga. zvose zvinokudai, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka kuzita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, zvikwa zvose zvinokudai, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka kuzita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari, makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se, makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari, makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se, makanaka, torumbidza zita renyu. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.